Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi mune chimwe chirongwa sekutaura kunoita shumba nhasi rimwe zuva selibingelela muri yeZimbabwe sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo amalanga ayaqhubeka ayahamba mihla ngemihla ilanga lelanga siliphathela indaba ezishiyeneyo namhlanje sise khonapha eHarare sithe siliphathele Madzibaba Masango tiri muno Harare tati tikuvigirei Madzibaba Masango akasike kutanga tichitaura tichisangana nababa Madzibaba Masango asi apa tanga tambogara tisingasangani navo asi nhasi takwanisa kuti tisvike titaure naMadzibaba Masango vazhinji venyu pamwe munovaziva vamwe pamwe hamuvazivi ikoko noku muri yeZimbabwe siliphathele khona namhlanje sithe sikhulume lo Madzibaba Masango akusokwa kuqala ukuthi sibe simkhipha sikhuluma laye sake sakhuluma laye inyanga lezi ezidlulileyo phambilini lapha kodwa bese silesikhathi ke singakhulumi laye namhlanje sithe siliphathele uMadzibaba Masango esichasisela ke ukuthi yena usebenza njani ubamba njani njalo utholakala njani kanjalo elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama umandlovu wenu ospecial semazwayo setinokukhuludzira kusubscribe to our Drewmas channel Drewmas Media taking you to another level. Yes, ndinoti kazwai Drewmas Media nditeka mangamano nguwa tisingaonane mukuru tutenda kuti Mwari anotibatsira na zvino matichanyira pano ndini Madzibaba Masango ndifunga vese vazhinji vanoziva zita iri nokutiona kana nokunzwa vamwe vachinzwa nebasa ratinoita munyika yese yeZimbabwe kana toti pasi rose nokuda kuti tinotendera kunyika dzakasiyana siyana tichita basa irori nekuti kuya kwataita takatauya timboona munenge matizizi mazuvano saka tadaudzwa kuti zvakamira sei ndotenda kuti funga mangona vanhu vakasara panze zvikureva kuti anzi kwedu kumusha tinoti pane yatinoti nhope anditi inobikwa pamusoro apa kana inonda kakaleya so kokutenge yakatonhora asi pasi chiita se chipisa kureva kuti tiri underground tiri kurova basa chinyararire basa raMwari richifamba ende vanhu vari kusunungurwa vanhu vari kuitwa zvakanaka vanhu vari kuitwa minana yakasiyana siyana vachisunungurwa zvinhu zvichiita se zvichifamba yes naMadzibaba Masango iwo naizvozvo tingade kuti vanga vasati vambokuonai pachirongwa chatakamboburitsa mutitsanangurire kuti basa renyu rakamira sei ndezvipi zvamunobatsira ndotenda vasati vationa Madzibaba Masango vanozikanwa nokudzorera chivi kumuvengi kana yatinoti callback sender ndiyo inozikanwa nenhau yaMadzibaba Masango nelock sender ine makizi ari yapo handiteka tichiloka inonzi lock sender handiteka ndozvo zvimwe zvatinoita izvozvo zvinozikanwa naMadzibaba Masango like vazhinji vanenge vaida kugadzirwa misha madzinza ari kunetswa nezvipambu vamwe vari kuti asi kuti isusu mumusha medu tanetsika nezvinhu zviri kungotitambudza mweya yemadzinza iyoyo ndozvo zvimwe zvatiri kugadzira izvozvo yes handei pamakii apo makii enyu anorevei kana chitiri lokusenda kureva kuti kana murume achinge achibuda mumba achiita chifambi handiteka kana kuti mukadzi ari kuita achifambi kureva kuti isolution yekugadzirisa rudo kuvanhu vaviri kureva kuti vanhu ivavo vane vanano yavanayo kureva kuti zviri kugadzirisa rudo rwevanhu hapana here situation yekuti ini ndogona kuloka mukadzi wangu ndobva ndoda mumwe handichisina shungu naye yes ndotenda inhau iyoyo inhau yokuti imi makaloka handiteka hazvireve kuti kana taloka isusu zvakutoreva kuti hausisinai eni imwe musikanzi yanovana kuita kunze handiteka tinolokaniswa yes takubatanidza imi vaviri kureva kuti kana muri vatatu kozi mumwe munhu anobva ena vakadzi vatatu kana to vaviri achita kuti ndiri chipari changu handiti kureva kuti chipari icho chitatogadzirisa zvinhu zvanaka apa sisina cherese chichavhiringidza pakati penyu kana muri vatatu handiteka kana muri vaviri kana muri 4 depends kuti muri vanhu vangani because mumwe muri vana vanokadza kana 3 kana 4 oya nawo achitinda kuti muri yangu yese ingeri pachimwe chete handiteka kana kuti mumwe chete wacho wanenge anaye togadzira zvinhu zvipi izvozvo kureva kuti hapana chabuda kunze apo
Anita Musikanzwa anosangana nazvo. Anosangana nazvo. Azvibude baikoko. Zvinonoramba. Vanozviziva ndozviziva. Chero vari kuchaona zvatiri kuita panapa vanozviziva kuti shuwa zvinotoitika. Zvokutoti inyaya yekuti dzimwe dzenguva dai muchitombouya nevanhu vokutesta munotoya nawo imimi munobva nawo imimi kuiti vadiwa tinokupai panapa. Mwanenge vachitambudzika vaitoti ayo testa ngatimbotesta totesta zvofamba. Yes. Muri kuinzwa kanhau iri pano mhuri yeZimbabwe. Tati timbodzoka zvakare kuna Madzibaba Masango nekuti nguva yarebesa tisati tambokurukura navo. Naizvozvo kwamuri vasati vambodzwa nezvaMadzibaba Masango ndofunga manzwa vachitaura zvavanobatsira uyezve vambobata nhau yekuti vanobuda kunze kwenyika. Tingade kuziva ndekupi nyika dzamakamboshanya uyezve pamunoenda imimi ikoko munenge madedzwa here kana kuti munotongoti ndakumboenda kunobatsira kunyika iyi? Ndotenda chinoitika ndechekuti tinodedzwa kunyika dzakasiyana siyana. Like 2020 ndanga ndiri mu-UK handiteka. Vomu-UK vanochiziva ndikaita almost 2 months ndiri mu-UK tichibatsirana nevanhu handiteka mu-UK matesi eCovid aita handirimo mu-UK. Like Dubai handiteka ndikaenda kuti zvakare kuDubai kunobatsirana nevanhu vakasiyana siyana handiteka kusanganisira nevarungu chaicho vari kubatsirwa handiteka. Namibia, South Africa handiteka, Botswana ndo dzimwe nyika dzatinoenda kunoshanyira tichibatsirana nevanhu vakasiyana siyana handiteka. Saka tikutaura kuti nyika idzodzo vanotoziva nezvaMadzibaba Masango. Vazhinji vatakaitira minamato nanhasi vamwe vakatotenga dzimba vamwe vakatenga zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vayo vana vari kutopenga chaivo chaivo zvinhu zvakafamba zvakaita zvakanaka. Like kuUK ino kuti vazhinji vanotoziva kuti kuUK kune mumwe murume anga ane 17 years asingafambi handiteka. Ndakaita minamato akafamba nanhasi munhu yari kufamba. Munhu iyeyo atolipo akutofamba ari murungu handiteka. Saka kureva kuti basa raMwari riri kutofamba ende kunze kwenyika totendera nzvimbo dzakasiyana siyana. Nokumwe dzimwe nyika dzatinozoendawo tichingoshanya handiteka sevanhu vanenge vadedzwa kana nomunhu wani hazviri kuti ndakaenda kana ndamboenda kana sofi ndaenda kuAmerica handiteka ndadedzwa nomumwe munhu wani nendafambi pano dzimwe nyika dzatinotofambirawo tichingoendera sort of like imi matidedza kuti uyai kunoko nemhuri yenyu tongouya ikoko handiteka. Nyika dzanatsanangura zvadzidzi nyika dzatakaendera chitounganidza vanhu vakawandisa. Mataura zvakare nhau yezvikwambo. Yes. Imi munoita sei? Munoita zvokubata here kana kuti munoisa munamato kana kuti? Madzibaba Masango anobata. Kutobata chaiko chaiko. Tine minamato yatinoita inogona futi kudhistrura zvinhu izvozvo. Tine minamato yatinoita yekugona kugadzira musha wacho iwoyo. Saka like pazvikwambo apa dai matombowana nguva taimboti kana pane dzinza rauya pai kuti handei munonyatsa kuona life chayanditeka tichiita basa ndiro ratinoita iroro yese rokubata zvikwambo izvo zvinoshandisa vanhu kuvaita vakadzi zvimwe zvichitorera vanhu pfuma ndozvinhu zvatinoita izvozvo. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe. Inini ngade kuti rimwe remazuva vakanga vatidana timbouya timbovatora vari in action nekuti vazhinji vanoda action packed. Ndizvozvo chaizvo. Tingadawo kubvunza kuti ko vanenge vabirwa kana kuti munokwanisa here kubata mbavha? Yes, mbavha tinobata asi tine pacho patinoziva kuti munhu abirwa kumazuva mangani. Ndine minamato kana sort of like kana 2 weeks ndiwandinawo panapa handiteka zvichuru hunyoro kuti munhu abirwa nhasi kandi after 2 weeks munhu abirwa handiteka. Tinogadzira zvinhu izvozvo zvimwe zvane ma5 years mwedzi ichicha tingade kunyeba handiteka. Bosi pane kunenge panyangadzwa handiteka asi mbavha tinogadzira uchangobva kungobirwa ukati bata chete action zvinoitika izvozvo. Right, tingada kubvunza tine dambudziko revana vari kurasika vari kungotsakatika vana. Munokwanisa here kubatsira pakadaro pekuti mwana akushayikwa pamba? Vana vane 2 years. Tinotova nevazhinji vatabatsira vasakwanisa kudoma nemazita. Vanhu vanditi mwana wangu ndamushaya handiteka tozoti torora chifembero handiteka toenda papa tozoti mwana ari pakati kana kuti mwana iyeyo zvinhu zvakawanda zvatinokwanisa kuita pakubatsira vanhu vanenge vati mwana ashayika aita zvakati tichibatsira vamwe vana vachitowanikwa. Yes. Kureva kuti nhau iyoyo kureva kuti matambudziko aripo imbavha akanditeka dzinenge dzaitawo zvadzaitawo saka isi kutaura kuti isusu tinotopikisana nembavha. Yes.
ndofunga Mandlovu ndiri kuona makunyemwerera nechemwoyo nekuti mune dambudziko ramuri kuziva risati ragadzirisika. Tingade kuzoti kana vakasununguka timboenda navo kumhuri imwe chete vabatsire, ndofunga mhuri idzodzo dzingarerukirwe zvikurusa. Semaziro munoita Madzibaba, mataura kuti mune vanhu munomboenda kuna UK, munomboenda kuna South Africa. Zvinoreva here kuti imimi hamukwanise kubatsira munhu ari ikoko, munotofana kuti munge muchienda panzvimbo? Aiwa, pafoni izvozvi makabata foni yangu yakazara nevanhu vari kunze kwenyika vakawandisa. Kuna na UK ikoko, kuna na South Africa, kuna na America, kuna na Australia, nedzimwe nyika na France chaiva nditika. Kureva kuti tiri kubatsira vanhu vakawandisa. Saka kureva kuti kana munhu uri kunze kwenyika, chero ukati bata pafoni chete, unopiwa nguva yako, unopiwa appointment yako, ubatsirwa. Chero nomuno muchamuchaimo muno muZimbabwe. Kuna vamwe vanhu vasingade kuonekwa, vandaita private yavo. Panapa ndimona ndi panapa ndiri pamba panapa. Saka kureva kutsvaga pamba panapa pasopedi pazasapa nditeka tine nzvimbo yesowe, tine nzvimbo yatinoitira ma one on one private anditeka. Zvakare pazapa pakazara vanhu vakazara panze izvozvi anditeka. Kureva kuti vanhu ivavo vane ma private avo vanenge vachifambira. Saka mumwe munhu vafunza Madzibaba Masango ndi Madzibaba ungochena Madzibaba Masango munhu waMwari anditeka, asi ungochena wekubata kuApostle Faith Church. Saka pafoni chaipo tinobatsira vanhu. Nditsoke pamubvunzo pafoni chaitezi tinobatsira vanhu vari kunze kwenyika ikoko. Ndakambopfuura hangu nenzvimbo yeMount Darwin ndichiona vanhu vakaungana vachidzi pana Madzibaba Masango. Ndoda kunzwisisa kuti imimi muno ichechi yenyu here yenge iri ipapo kana kuti munopota muchienda nzvimbo dzakasiyana siyana muno munyika muchinobatsira? Ndotenda ichechi iyoyo ichechi tungamana Madzibaba Masango paMount Darwin iyoyo. kuMount Darwin almost know about 7 mabranches ari Mount Darwin anditika atinotungamira. Kubulawayo tine 1, Mugweru tine 2, kuKwekwe tine 1, kuKwamutare tine 1 anditika, Karoi tine 2, Bindura tine 1, muno muHarare tine 5 anditika, tine nzvimbo dzakasiyana siyana, Masvingo tine 2 anditika. Saka kureva kuti mabranches ese iyayo anotungamana Madzibaba Masango. Asi kune vaprofita vanenge vari ikoko vanoti kana zvinenge zvaoma zvikuru zvezvezvi vanobva vati baba basa iro isitopedzisa basa anditeka. Kureva kuti makaenda kunovhima kakunoti mbwatudiki tinohukura huku anditeka, hatikwanise kubata, hatikwanise kuruma chaipo pano pahombe kana tombotoamutsa nguru, hatikwanise kuruma nguru iyoyo. Saka kureva kuti kune hombe inoruma anditeka. Saka kureva kuti vavadiki vari kunze kwavo vane pawo pavanoperera. Mutumwa achiita basa rake. Like izvozvi kutanga musi wa8 ndinenge ndirimo muDarwin anditeka, ndinenge ndikaungadza mabranches ese emuno muZimbabwe anenge ari muDarwin town center anditeka, tichiita minamato muhombe papo ku5 days tiri imomo. Saka kureva kuti mabranches amakatosvikira iyayo Madzibaba Masango ndo vanenge vaunganidza vanhu panzvimbo idzodzo. Asi kana ndisipo maSundays yayo vanhu vanotongopinda maservice avo nomawo vari kwavari koko vachisiti pafeedback kunoko. Ndinonzi Godwin. Ndakauya pano ndine dambudziko hombe chairo rairema dambudziko iroro rainetsa kupedzwa nemaprofita akawanda kwandakambofamba kwese. Ndakazongonzwa Madzibaba Masango paredhiyo ndikati handadi ndambozama kuenda kuna Madzibaba Masango nekuti zvinhu zvangu zvese zvakamira zvese, ndandanzwa nekuroyiwa ndisingarare ndichingovhumuka kuti zvakawanda zvaiitika pandiri. Ihama yaidaro ichindiroya inini. Zvadaro paipe ndakaya kuna Madzibaba Masango ndikabatirwa munamato hombe wairema munamato yandakabatirwa. Pakaitwa inonzi go back to sender. Muroyi wacho iye ndiye akazofa muroyi wacho iye. Hanzvadzi dzangu vese tandisingawirirane, hama nehama tese tandisingawirirane, izvezvo takuwirirana. Ndandingori rombe ndingoriwo chimunhu mungonzwa hameno ikoko. Izvinezvi so ndatoo munhu ndakunamata ndakuti akuwirirana nehama dzangu dzandisingawirirane nadzo zvaikonzereswa neye wacho iye akaitirwa munamato weback to sender iye. Saka izvezvo ndinonzwa kufara kana izvezvo ndakubatawo mari ndakugarawo zvakanaka, ndatiwo munhu anotoonekerawo, hakuna chandidadira kana kundishainira, ndindakutodadirawo vanhuwo vaindidadirewo vacho ivavo. Saka ndinonzwa kufara nekutendawo neminamato yaMadzibaba Masango, minamato yechokwadi, munhu akatumwawo naMwari kuti abatsirewo vakaita sesu tinenge tine matambudziko ekuroyiwa. Ndinonzwa kufara zvisingaite
nekuda kwekuti minamato yavo inoshanda uye minamato inobva pasi pemwoyo wavo kuti vabatsire vanhu vese vanenge vane matambudziko. Wese anenge anzi anetseka kuna Madzibaba Masango ndoramba hakuna chinoramba, nekuda kwekuti dai zvakaramba dai ndisiri pano nhasi, ende dai ndisiri kutaurawo, dai ndisiri kutopenya penyawo zvandiri kuita izvi. Saka ndinonzwawo kufara neminamato inobatwa yatakabatirwa naMadzibaba Masango mumhuri medu. Izveso mhuri dzengu, mhuri yedu ndine sisi vangu vatori kukata vakaisirwa munamato ikoko, anotoshanda mundege musikana wacho ndiye last born. Zvinhu zvikutomufambira izvezi, zvinhu zvese zvakutoendekawo, tikutonzwawo kufara neminamato iyoyi. Saka ndinotenda chose Madzibaba Masango neminamato yavakandibatira inini, zvekuti dai vanga vasipo pamwe dai ndakatofa kare, nekuti maprofita akawanda andakambofamba ndandanzwa nekungodzwa kunzwa nedambudziko rakati asi risingaperi. Asi pandakaya kuna Madzibaba Masango chiprofita chavo chine zambuko, vanoprofita ipapo dambudziko rako richibva rapera. Kwete munhu anokuudza dambudziko rako but roramba riripo kana kuti rowedzera aiwa, anokuprofita dambudziko rako richipera ipapo. Ndinotenda. Inini inoitwa Johnson. Inini ndichiona kudai ndiri pano kwaMadzibaba Masango kuno, ndakayambudzwa namutumwa Masango. Ndakaita dambudziko rakapera lasiye muna Mei pamba pandogara vabereki. Ndogara nemunin'ina nehanzvadzi yangu. Ndakaita dambudziko rekuti ndakashandisirwa mushonga ndikaiswa zvipuka mwiri wangu wese kubva kutsoka zvakakavha mwiri wangu. Inini handinange ndaziva kuti zvipuka izvi ndakangofungirawo kuti pamwe inda, asi nekusaziva inda dzakaita sei ndakazokwanisa kubvunzawo vamwe vanhu. Vamwe munhu akanditi zvinhu zvikuru hazvisi inda, vadiwa mbotsvaga kana kubatsirwa nemweya. Ndo pandakauya uno kwaMadzibaba Masango. Madzibaba Masango vakandipa munamato, vakataura kuti dambudziko rako pane vanhu vari kukushinirwa. Ndakatanga kugeza nemunamato wavo ndaipiwa naMadzibaba Masango. Ndakageza ndakapiwa munamato chiri chipiri. Kuzosvika kuweekend ndatanga kugeza nemunamato yangu. Pane agogo vemuraini vandogara vaitamba nasisi vangu pamba pedu, vakatosvika pakushaya ipapo paitwa munamato we go back to sender ndaitwa naMadzibaba Masango. Ndakatanga kushandisa munamato wangu uya. Kubva ipapo ndichigeza nemunamato, zvipuka zvazvo zvakandiruma, zvipuka zvairuma zvichitoenda pamwiri wangu zvoti kuratidza munhu dai anogona kutadza kuona, asi inini ndakada kuzviona kuti pane zvinhu zvakandiruma zvakabva pasi petsoka chaipo kukavha mwiri wangu wese. Ndakatanga kugeza nemunamato zvikatanga kupera, zvichipera mwiri wangu wese, kusvika ndatoona kuti inezvi ndingangoti zvasara zvishoma shoma zvangosara kana pamuromo panapa chete, asi mwiri wese zvakapera. Ndichitoti mutumwa Masango mutumwa akatumwa zvishuwa kuyambutsa isusu vakatapwa naSatani. Minamato yavo inobatsira, inoyambutsa zvekutoti pandiri pano ndingadai pamwe ndiri ndakatofa gore rakapera kana muna November muna December muyana, asi ivo mbuya ivavo vaishanda nehama dzangu ndo vakatofa, vakatofushirwa. Saka ndinotenda mutumwa Masango, munhu akatumwa naMwari zvishuwa kuzoyambutsa isusu vakatapwa. Saka ndinoramba ndichingotevera navo neminamato yavo ndichiishandisa pavanenge vachindipa minamato yavo ndichiishandisa. Nezvi upenyu hwangu hwatochinja. Hama dzangu chaidzo dzandogara nadzo vanga vakutonditi uyu munhu anopenga uyu, nekuti ndaiti ndikaudza munin'ina wangu kuti ona munin'ina ndikurumwa nezvinhu zvakadai, iye aisakwanisa kuzviona. Aitaura kuti uri kungoona zvinhu zvakuiga zvaunoona sei, wakupenga iwewe. Ndakagumisira ndakutonzi muraini mandogara vanhu vese vakutoti munhu akupenga, asi ndakaramba ndichingoshingira kuya kuzopiwa munamato ndichibatsirwa. Kusvika izvezvi ndakutopenyawo zvishuwa zvekuti kana ivo vega vakutonyara kuti vachataura nyaya dzekuti akupenga zvakutovanetsawo. Saka ndoti minamato yamutumwa Masango inobatsira ende vanoyambutsa, vanovakira mazambuko. Ndinonzi Godwin. Ndofunga pabva munhu akanga achinzi anonzi Godwin, ini ndisazi wake. Ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe kuti inini pandikatanga kuziva Baba Masango, zvinhu pandikatanga kuaziva zvinhu
kubva ipapo zvakatanga kundifambira ndaishanda ndakamboshanda ndichishandira mutauni basa ndobva rapera muna August. Saka ndasingagare zvinhu izvozvo zvekumadzinza kwedu asingati tigare pamabasa. Saka ndaigona kuita 3 months singagare pabasa. Saka ndazosangana nemunhu waMwari vakandiitira munamato zvandasingafungire kuti zvichandibatsira zvichaita, but ivo vaingondishingisa chingoti aiwa ramba uchingotenda kuna Mwari kuti zvinoita chete, but handina kuda kuramba handida kuramba ndichingochengeta chete. Saka ndakuda kuramba chingouya chete chingonamata. Saizvozvo ndakubasa. Samuona ndakutsvukirira so zvinhu zvakundifambirawo. Saka izvezvi pabasa pandiri kutoshanda izvezvi nditoripo pabasa ndane almost mwedzi yakawanda. Zvasiyana nemazuva nemumabasa kwese kwandaimbosenda ndaita 2 months 3 months singagari pabasa, but iko zvino aiwa munhu waMwari akandibatsira, vanondibatsira zvisingaite. Njengokubona kuti mule Zimbabwe ilo phela uhlelo ade siliphathele lona Nthemba Lizizwele anenzebe dzekunzwa azvinzwira Madzibaba Masango vataura zvakasiyana zvavanobatsira, vataura kuti munezve kudzimba varipo vanobata variko zvekare, kune vanenge vabirwa vaya vanga vachitinetsa vachiti tiri kubirwa tiri kushaya kuti totaura nani, atakuvigirai munhu anokwanisa kukubatsirai, vabata zvakawanda. Ndinofunga vane nzeve dzekunzwa vazvinzwira munhu waMwari achitaura kuti vari kushandiswa naMwari vachibata panzvimbo vachibata nhau dzakasiyana. Njengokuzwa kuti mule Zimbabwe Madzibaba Masango utena uyancedisa ezindaweni ezitshiyeneyo, uyancedisa ezindlini, uyancedisa okutshiyeneyo. Lalabana phela ababe kwamanye amazwe bekhala ukuthi sidinga abangasincedisa kumakhala ekhukhwini, uMadzibaba uyancedisa njalo efonini, liyakwanisa ukuthi limthinte. Ndisho chirongo chesakatha kuvigira imhuri yeZimbabwe. Yilo uhlelo desiliphathele lona njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to our YouTube channel Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Elami igama nginguthadiwa nashe Khuthama, umandlovu wenu ospecially. Lisale.